takazvitsvaga tikazviona, takazviongorora kusvika tazviziva. Taiwa hapana zviri feya panyika pano. Pasi pezuva pano kungovharana nekukiyana tichitoenda. Hapana feya apo. Makazoiwana here mhinduro pamubvunzo wenyu uya wekuti zvikwata zviviri zvikatamba nhabvu, chimwe chazvo chikakunda chinopiwa mapoindi 3, asi zvikaita mangange zvinosheyana mapoindi 2, zvoita rimwe. Ko rechitatu riya mwaisepizve, raendepi? Hapasi feya. Makati imimi mugoti unopiwa anyerere, isu ndobva tanyarara tichiteedzera mutemo. Mukalaza chikafu chose kusvika chapera. Apo takazobvunza isu tichiti, ko cheduwo chikafu chiripi? Mukati aiwa zvikoma nyararirei, mwana asingachemi anofira mumbereko. Hezvo hapasi feya apa. Aikaka paigotwa nyama, makati sudurukai imi vana, munozadza guruva, endai nechekokoko. Asi pamanga mocheka makabheji makadana vana, swederai pedyo mutibatsire. Tikati iya, ko apa hapazari guruva here? Kataiwa kugocha kunoda kwaamai kwemwana kunodzima moto. Aiwa, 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 aiwa. Nganamatwe, ngarumbizwe, iye wanga Yesu Kristu. Nganamatwe, ngarumbizwe, iye wanga Yesu Kristu. Haleluya, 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 makanaka. Haleluya, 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 makanaka. Handinamate Mwari wandisina kumboona. Zviri nane ndinamate madzitateguru angu andakaona, uye dzinza rangu randinoziva. Ndikakubvunza mubvunzo ungandipindura here? Inga makati wani kuziva mbuya huudzwa. Dai kwaiva kusaudzwa. Une umbo here hunoratidza kuti ava ndivo mbuya vako? Zuva ravakazvara mai vako kana ravakazvara baba vako waivepo here? Wainge usipo asi wakaita zvekuudzwa? Kana waivepo wakazviona? Tipe mavhiri 11 ka tuzu. Ko ava unoti ndivo mai vangu? Wakavaona here vachikuzvara? Ukagutsikana, waivepo here pawakazvarwa? Tuzu. Vamwe vakangonhongwawo ukachengetwa, ukakura uchingoti ndiwo amai ava. Ndakuvhura meso apa. Ko ava unoti ndiwo baba vako? Unoziva seiko kana vakarohwawo chekuseri naamai vako? Pamwe iwe hauna rudzi nedzinza raunovimba naro, iro raunodada naro irori. Une mavhiri 11 here? Tuzu. Saka usatinyaudza zvako uchiti dzinza rangu ndiro rega randinoziva, ndo randinonamata. Dziri nzira dzekusada kunamata Jesu. Dzinza rako haurizive iwe, kuziva mbuya huudzwa.
dai wakangwarawo seni waingogara waenda kuna Jesu, uyo asingatarise zvemarudzi izvi, anongoti uyai kwandiri mose. Iye akada nyika yose akaifira. Ndakudzidzisa apo, uye hapana nharo, ndikunzwe zveuchiita nharo. Zuro ndizuro uno apa mwaiti rume rimwe harikombi churu, heye chara chimwe hachitswanyinda. Zvino nhasi padoka mwakuti pitipiti kupinda mudzimba dzenyu dzakanaka, muchienda panodziya mosiya gadhi mumwe chete akabata mboma yake nendandi, akachengeta midziyo inokosha zviuru nezviuru zvamadhora. Zvazoita nhasi kuti rume rimwe rikombe churu nokuti mava kuda kundokotsira. Akafuma akasungirirwa pamuti, midziyo yose yaenda. Hamuzoti here dai tatagara taitamuonera pamwe chuma chemuzukuru, kana kuti munongozonyaradzana muchiti dai ndakaziva. Aitungamire, hapasi feya ipapo. Iwe unozviita nyanzvi yekuti ini ndinomitisa kwazvo. Ayepe ndasvika handirambwi. Uri kubirwa naSatani, uchingozvisimbisa uchiti nyangwe ndikadyiwa ndinoshanda imwe. Simba hariperi rinozinina. Tsumo yako yaisi feya iyi. Rega ndikupe tsumo iri nane, inoti mbavha inongouya kuti ibe, kuuraya nokuparadza. Asi ndakauya kuti vave neupenyu uye vave neuzhinji. Handidi kuitirwa nharo ipapo. Paya makandifurira imi pamakati chewawana batisisa mudzimu haupi kaviri. Ndakateerera mashoko iwayo ndikaramba ndakabatisisa bhurugwa rangu rimwe chete nejuzi. Ndakazokwira BP mushure mekuzoona kuti ini ndaive ndakura. Saka ndaiendisisa kwani kupfeka juzi rangu nebhurugwa riya. Pandakazama kuzvimanikidzira kupfeka zvakabvaruka, ndikasara ndisisina. Ndakaita losi. Apa ndakabva ndaona kuti hapana chandagona. Chandagona hapana sejeri rebhindura. Tsumo yaisi feya. Rega ndikupe dzimwe dziri nane. Chipavhurire uchakodzwa. Mumwe uripo unoparadzira achiwaniswa, asi uripo unonyima zvaakafanira kupa, asi zvose zvinongomushayisa. Aiwa, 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 aiwa. Vafana vemazuva ano mauraya tsika dzedu dzekare, mauraya chivanhu chedu. Hamuchadi kutevedzera tsika dzakare. Sei muchida kuti titevedzere tsika dzakare, asi muchitaura imi muchiti matakadya kare haanyaradzi mwana? Anoda kunyaradzwa nezvinhu zvakare ndiani? Zvamakarambawo imi muchiti matakadya kare haanyaradzi mwana. Tusu. Ndosaka vana Bhanabhasi naPita vakati, ko munoidzireiko Mwari muchiisa pamutsipa yevadzidzi joko rinorema, rakanga risingagoni kutakurwa nemadzibaba edu, kunyangwe nesuwo. Kunyangwe Ishe Jesu vaituka vaFarisi nekuda kwetsika dzavo dzakaora nemufambiro wakadai. Apa wadzidza. Panzi tinoita zvinhu zvedu usiku nokuti hove huru dzinodyira kovira. Kukuudza chokwadi ndekwekuti zvinhu zvose zvinoitwa murima hapana chipenyu uye hapana chiri feya.
hapasi feya ipapo. Zvamunoti ukama igasva hunozadziswa nekudya, hino zvamazondishanyira nhasi uno ndisina upfu hwekukubikirai, zvinoreva kuti hapasisina ukama here? Ko zvandiri kuronga rwendo rwekukushanyirai ndisina chekukupai, zvinoreva kuti ukama hapasisina? Tuzu muroyera kure, muroyera kure, achimboroyereiko? Hamuzivi here kuti zita rakanaka rinofanira kusanangurwa kupfuura pfuma zhinji, uyewo kururama kunokurisa rudzi. Ndakuvhura pfungwa, musabe vana munyama imi, chingoti ndakamurera, iye haachadi kundionawo. Ndakamurera, iye haachadi kundirangarira. Hamuna kunzirerai mugorerwa, makanziberekai muzadze nyika. Iri ndo basa renyu, nekukomborera vana ivavo, kuvataura mashoko eropafadzo, kuti kwavanoenda zvifambe, ivo kwavakabva havazokukanganwi. Apa ndakuvhura meso apa. Gadzirisai zvinhu zvenyu muchiri vapenyu, musati mafa. Kana ndafa uchazondiona, uchata ndabotso, iwe ndichakudzokera. Akakuudzai kuti muchatenderwa kuzodzoka muchipfuka ndiani? Ariko mupfumi uya wekumbozvizama izvi, achiti kuna baba Abrahamu, ndinoda kudzoka, ndine vanun'una vandakasiyawo, kana kuti nditumirei mumwe kubva kuvafi. Zvikanzaiwa Mozisi navaprofita vanavo ikoko. Ubabatisise ipapo. Chenjera yava vanongoti gare gare uya ndikurume nzeve, gare gare uya ndikurume nzeve ava. Unaongorora, unogona kuswera mava nerebhisi, nokuti vamwe mazino avo ane uturu, ane nzeve dzekunzwa. Ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Wanzwa zvandareva, wanzwa zvandareva iwe. Kana matwe karumbidzwe, iye waka Jesu Kristu. Kana matwe karumbidzwe, iye waka Jesu Kristu. Haleluya, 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 makanaka. Haleluya, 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 makanaka.